ini ndiri pano kutaura chokwadi. Bhuku ramavhuma rakabuda 1957 kwete 2012 iri kutaura ramavhuma rakabuda rakapuwa sekuru vangu kwete baba vangu, baba vababa vangu ndo vakapuwa vanonzi vasengweni 1957 rapuwa sekuru vangu vakanga vachembera. Baba vangu sekuru vangu vanga vaine vakomana vatatu vanoti Mairosi, Mushoriwa naChikonzi. Mushoriwa ndo baba vangu inini, ndo vakasara vari sabhuku sekuru vangu vafa. Mukoma wababa vangu anonzi Mairosi akaenda kuNyaunda kutenga nyika kubhikita. Baba munini vangu vanonzi Chikonzi vakatama vakaenda kuHurungwe 1950 vakaenda kuHurungwe. Baba vangu ndo vakasara vari sabhuku Mushoriwa sekuru vangu vafa. Baba vangu vachembera, mukoma wangu anoteedzana naye inini anonzi Timotia ndiye akasara ari sabhuku kusvikira ashaika. Gore rakashaika mukoma wangu azvanzi yangu basi. Mukoma akashaika gore 2008 ndo vakashaika mukoma wangu Timotia ndiye anga ari sabhuku. Kubva ipapo ini ndachiseza basi kunonzi Agriculture and Plantations Workers Union waRusaka. Ndakazouya ndobva ndakazoona mukomana uyu ave kungomira. Baba vemukomana uyu vakauya muraini 1968 mukoma wangu Timotia Sengweni anga ari sabhuku. Then isisu tatiri kumabasa ndoba takazoona mukomana uyu ave kumira kuti ndiri sabhuku ndekuti senemo yangu inoti Mavhuma. Chikonzero ndechekuti tese takabva kuna Mavhuma. Mavhuma is fourth person from us, nemhaka yekuti akazvara Sengweni. Mavhuma havadishe akazvara Sengweni na sekuru veuyu anonzi Tu. Sekuru veuyu havana kumboisa gumbo ravo muraini rinonzi raMavhuma, havamuzivi. Sekuru veuyu anonzi Tu. Alright, sorry. Baba vake vanonzi Zvigweru. Baba veuyu sorry vanonzi Zvigweru. Vakauya maMavhuma 1968. Baba vake vakauya maMavhuma 1968. That means from formation of the line iye nerudzi rwake havana kumbobvera vambobata bhuku iri. Chinotishamisa ndechekuti mukomana uyu ave kuti ndiri sabhuku. Asi ndinopa vamwe mukana asi ndichikumbira ndisandakangana ndibudise mubvunzo wake vati zita rokuti Mavhuma mese makabva pana Mavhuma. Yes, ndizvozvo kubva kuJirimanda. Makabva kuJirimanda ndokwakabva ndokune raini raidzi Mavhuma. Zvakanaka kwamakabva zvakwati hazvina mhosva kuti makabva kupi, asi sati kuti toda kuziva kuti muri kubva padzinde rimwe chete. Zvimwe tingazoti kuwanza kwandaitaura ndichiti uyu une madziko make maviri vari mberi kwake vanova vanina vangu parudzi rumwe chete, asi neuyu ndiri kuti handisi rudzi rumwe chete naye. Chikonzero ndechekuti nyange dei ndichipara mhosva ngandisungwe, ndiri kuti mwana asiri wekurudzi rwedu. Hamene kuti ndingataura ndichiti mubva ndiripo. Chindwa izvozvozvokuteta izvozvo handizivaubva ndiripo, handiti ndichazosvika pakuzoteta izvozvo kana zvaonekwa zvakakosha kuti zvinodiwa kuti nyaya iyi kana iri nyaya, asi kuona kwangu haindi kure. Mambo wangu mazinza timira iyoyo ndiri kuti mese munotendera kuti mobva padzinde rimwe chete achitika. Kana dai mangapfungada kuongorora mararamiro kana kuti maberekero akaita vana tateguru venyu maingoti ari mukomana womumwe, ipapa pamuri anobvunza umwe faro ndiani? Muri vaviri izvozvizvi anobvunza mumwe mufaro ndiani? Munini anofanira kutibvunza mufaro. Munini ndopi? Naiwe mukoma wako
inini vedare ndapedza nyaya nyaya yedu inofamba mberi zvakanaka, asi mazviri ataita muchitaura nevaSengweni ndekuti bhuku kusvika pana 2008 ranga richingova maoko okuti kubva pana baba venyu varinda kubva pana sekuru venyu varinda pana baba venyu varinda pana mukoma wenyu. Ngoma yaizova 2008 imamo sipo yenyu muri kubasa ndipamazuva nawo mirawo mberi sematauriro amaita. Iye wati bhuku rakapuwa baba vake, handiti ka anova ndibaba wenyu futi mudiki, handiti ka ndo anonzi vakapuwa bhuku wamataura 1968 handiti zvamataura vakauya 68 baba vakapuwa rini akuuya munzvimbo kwete kupuwa bhuku ndokavakawaziva izvi. Tingadzokera kuna iye unozotisa bhuku Mavhuma nhasi kuti ko baba wako iwe vakatora bhuku iri rini. Maida basi bhuku iri ndera 1968. Baba vangu vachiita bhuku kwaMavhuma, murai maMavhuma, baba veuyu mukomana uyu vaigara kwaMunyira, ndokune dongo rababa mukomana uyu kwaMunyira kana 1968. Bhuku iri rakavapo baba veuyu vachigara kwaMunyira. Saka zvinondishamisa kana achitaura kuti bhuku ndera baba wake pavakabva kuchirimhanda vakaenda vakanogara kwaMunyira. Vakanogara kwaMunyira vaine bhuku ravo muhomwe here? Zvakaenda kunogara kwaMunyira bhuku ravo raiva kupi? Zvanoti bhuku nderani? Ayo kupindura acha kupindura iko zvemapindura achapindura. Wapedza hako ne Mavhuma kuda kutaura. Okay. Oh, sorry. Inyakuda kuvhunza varume vaviri ava ndokunga vabvunzwa vakapindura kuti vanenge mukomana munyinyi bhuku ravari kudai bhuku 1 risingakwanisi kuti vatonge vari vese. Saka isusu pachivanhu chedu semazera andoita munin'ina hagumi kuva nedare mukoma aripo kuti mukoma wosvika padare remunin'ina vachiuchira munin'ina mukoma aripo handii kuti zvinoita. Saka ndipamaonerana andichiita chaiwoka kana vabvuma kuti mukoma nemunin'ina bhuku rofanira kupuwa mukuru. Ndombe muyao iriana ngati kubva Munyira vane background yacho yakanaka, Munyira vane background yakakwana. Haine hangu zvebackground handisati ndabvunzwa kunzi zvachitaurika zvokwaMunyira izvi hazvisizvo zvandoda kutaura. Inini ndinoda kupa mubvunzo wokuti Mavhuma anoti bhuku nderababa ake anova ndiye anosabhuku izvozvi ataura kwakawanikwa bhuku. Ava vanoti ndo varidzi vebhuku handina kumbonzwa kuti vataura kuti bhuku vakariwana kupi. Ndanjikumbirawo kuziva kuti vakariwana nenzira ipi. Mubvunzo wenyu wanzikwa. Kana pasina munhu unoda kutaura todzorera kuna vaSengweni mubvunzo. Pedzai zvomuda kutaura. Pedzai zvomuda kutaura. Uyezve ndaida kuzoziva kuti imi mambo mune kodzero nokuti kana tichiteerera zvinhu mune kodzero yokunoteverera nhoroondo timugobuda nezvirokwadi sezvazviri. Asi inini ndandinoda hangu kuziva kuti vakariwana nenzira ipi. Umwe wataura kuti wakariwana akadai. Toda kuziva the other side kuti bhuku vakariwana nenzira ipi. Okay. vaSengweni semanzwisire enyu inoona matipa munokwanisa here kuziva kuti vazogara panzvimbo iyoyo yavagere iya vakanga vari zvafamba sei kuti vasvike ipo paipai. Zvakanaka chana mirongo.
sekuru vangu vasengweni vaigara munzvimbo munonzi Mamunyira. Vachigara munzvimbo munonzi Mamunyira, pakatanga kugurwa kwemaraini rainzi Gotosa naChiaka. Saka Gotosa naChiaka pavakapuwa nzvimbo naana DA vakare vana Sanders, pakanga pachisevenza mumwe muzukuru wedu ainzi Mbudzi achisevenza paigoverwa vanhu nzvimbo. Saka ndiye akataura achiti kuna sekuru vangu vane bhuku ravakabva naro kuJirimanda, ravanga vakabata vabva naro kuJirimanda, vanonzi Vasengweni, ravanga vabva naro rababa vavo. Ndopakanzi ngavakwane kuti vaite vanhu 15, tine list yevanhu vachona 15 vakatanga kufoma raini rinonzi Mavhuma. Okay, sorry. Vakatanga kufoma. There are 15 people who started to settle in Mavhuma village. Kune vanhu 15 vakatanga kugara Mavhuma 1957. Mwanzo wangu mvunzo watunzo. Andike kwa mvunzo wangu. Aona mvunzo watu wangu. Ndiyo. Mvunzo wati. Chino ndizero chifu. Mimi ninoti kuhele ipa. Takari kuwana DA. Nasa anga alikuwe chirungu kudara 1957. 1957. Vataura vachiti uyu wataura vachiti wakasirwa kupinda baba vake 2012 ndizvo here Mavhuma. Ini ndakazobata 2012 but baba vangu vakashaika 1990. Unobvuma here kuti baba vako nababa vake vakomana chose asi madzimai kuberekwa kwavo madzimai avo akasiyana. Saka bhuku iri rakabva kwakaberekwa baba kwamai vavo, harina kubva kwamai ava. Ndo pane nyaya ipapo. Here kuti hapana sabhuku nesimba rokuvhura mushashi pamwe. Anopawo ngati unobvuma here kuti chinonzi musha chine a physical boundary. Kana physical boundary nduri aivhu chacharodzi mobva pachikwapo moita pachikwapo moita pachikomapo mofanira runzirawo rotonzi musha chine vanhu vakati. Handitika ichocho chinhu ichocho kana chaita chinenge chine vatungamiri ndochinzwa chinzi musha. Handitika irikuwasa. yes. Handiti zvino mubvunzo wangu urikuti baba vako vakapuwa chinzvimbo, vakapuwa voti sekuru vako ndo vakapuwa chinzvimbo. Handiti iwe uri sekuru vako ndo vakapuwa chinzvimbo. Sekuru vako ndo vakapuwa. Sekuru vake nasekuru vako mumwe mukomana mumwe. Handiti ka iwe sekuru vako ndo vakapuwa here vanhu sekuru uyu. Sekuru vangu ndo vakapuwa. Sekuru uyu havana kutongogara. Ini ndinara sekuru vangu uri muraini umwe. Zvakanaka. Mubvunzo wangu unoti ichokwadi here chokuti sekuru vako iwe vakazotora bhuku sekuru vako baba vouyu vasisipo. Kwete. Saka nyaya inoda Chiaka. Imbomirai mbedzi. Saka nyaya inoda Chiaka. Handiti Chiaka ambotiudza kuti iye sasabhuku wakavhura musha sei. Handiti ka usina kuenda kuna mambo Nyatatu. Pamusoro emambo ndiri kuda kuzama kutsanangura pamusoro pekuti nzvimbo inonzi Mavhumaka yakawanikwa ichibva muna Chiaka, asi ine ma-DA akanga achigura nzvimbo iyo yakatendwa kuchibharo zveraini. Baba vemurume uyu vakatonzi chiandei kuchibharo tosenzera bhuku iri. Baba vangu ini vakanga vaine vasikana chete, vaine mukomana 1. Zvikanzi hatindi kunosenzera bhuku iri, ina kunosenza iwe nemachekanhembe ako kubvira vana vasikana. Vakaramba unosenzera chibharo. Bhuku iri kanosenzerwa nekwambudzi rikasenzerwa nekwamazengi nevana vasikana vani vababa. Ivo vachiramba vachiti hati gonotite izvozvo nekuti ndezvekumusha kwamai vavo. But nhasi zviri kundishamisa vachitaura kuti vari kuti bhuku nderavo pakudii. Zvakanaka. Ndapindaona mama. Mbomirai mama. Ndakachifunga kuti nyaya haifaniri kupedzera nguva yakareba. Sori nyari ini matarisana ta nyaya
anodai yakupa mukana wekutaura ndakutaura asi matasa ndokuti basa rinofanira kuva ramambo handiti ka kuinda kwaDA aine vanhu vaviri unosvika wovhurirwa kuti Mavhuma yacho yakatanga rini uye sei isina kuzonzi Sengweni ichinzi Mavhuma uye sei Mavhuma uyu akazogara bhuku 68 ndopa akapuwa here zvese izvozvo zvobva kubo ndokuti nyaya ipere zvakanaka toda kuti vanhu havawirirani nokuti taona kuti imhuri imwe ndikubatsirei vanhu vamuri kuona vandida kubvunza kuti sekuru uyu panguva ye2012 vaitambira nditi kwete ndoda kubvunza ndikubvunza ndikufamba naye kwete vasingatambira nditi right toti itime yeyo vanhu vanga vasingatambiri masabuku anga asingatambiri handitika andikokusabuku kuti anokusabuka ane bhuku pana ane bhuku racho anotova nazvo zvine chikwangwani chacho ndikubvunza kati ndiri pachenezi chikwangwani chacho pana anacho tipei chikwangwani maita basa uyu murume uyu wandiri kunetsana naye hana kutanga nhasi chikwangwani chaiva nini akandondimhangarira futi kupolisi panyaya idzozi dzemasabhuku idzi achindipomera mhaka dzandisina kupara kusvika polisi yatora chikwangwani changu saka uneitoritwa una aiwa murume yana kutanga naye kunetsana naye nhasi izvo zvekuti unoti ari kubasa watanga kunetsana naye nhasi ari kunyepa bepa randina ari kupano iri rekwa mambo vachiva ndivajemias ndadamasco vese ivavo bepa iri ndakanga ndiinaye murume wekudara ikoko kusvika ndapuwa bepa randinaro reusabhuku iri uyu chakazoita kuti inini vachitora bhuku baba vangu vashaika ini vachibva vasiyira mukomana wavo mukuru ainzi Timotia akazotama akaenda kugokwe atama akaenda kugokwe ndokusiyira baba vemukomana wavo manje kuti chisarai muchibata vana ava vachi vadoko kana vakura vana ava mozopa vana bhuku ravo achibva aenda ndokudzoka ndokuwana madzikoma angu 2 akura zvikanzi baba chipai vakomana bhuku ravo vachibva vapuwa ndopakapuwa mukoma wangu ari kukavena ari kongwa wavakasungisa kwachiriga kwachinomwiwa zvive nepinchisi achinzi bvuma chete kuti iwa usomuridzi wechi webhuku kusvika iye azviramwa ndichibva ndabvunza mumwe mukuru ndikati uona nyaya iyi yakamira so uya nyaya yebhuku iyi tigadzise nyaya iyi yebhuku akati ina handigoni kuti ndiuye ikoko iko zvino kana muchikwanisa fambirai bhuku bhuku iri varitora kudare baba vashaika vakarichinja kubva kwamunyaradzi vakarisa kwamusavo ini pandakazopinda ndo pandakanetsana nevarume vandikati kana muchida kutonga bhuku iri hamugoni kutonga bhuku iri muchiisa kwamusarugwa zvo isu tiri vanhu vekwamusarugwa tinoda kwamusarugwa but bhuku inzvimbo yamunyaradzi hatigoni kuti tinotengesa nzvimbo yedu kwamusarugwa nenyaya yekuti isi tiri vanhu vekwamusarugwa zvingaita here kuti ndibve pano neusabhuku ndinde kugokwe ndosvika ndichiti ndiri sabhuku kwamunyaradzi zvoita isu takapesana pamusoro pekuti ivo vari kutora bhuku vachida kuisa kwamunyaradzi kwamusarugwa iro bhuku riri kwamunyaradzi ndo pakava neclash yedu ipapo kana muchida mupei kana muchida mupei izvozvi aite sabhuku but bhuku iri kutoenda kwamusarugwa izvozvi kutaura kuno iri kutoenda kwamusarugwa vhiki yapera vangu vachitova nedare pamba pake nevanhu vekwamusarugwa vachitaura nezveushe hwekwamusarugwa mani mutisika achinyarira kutaura iyo unozomangara everyday achazomangara achitaura nyaya dzisiridzo isi tonedei kutaura nyaya ndinoda kubvunza vakumadira bhozi nyaya inongova panongova nemunhu mumwe chete wanofanira kuti vanosangana mungatipo history zveraini renyu kuti wakatanga neraini ndiani kuchidzira tikozonzwawo nevanhu history ye wakatanga nebhuku kusvikira pamuri papanhasi rakatanga nahavadi rikauya vakirai achifa ndo pakauya Timotia achitama achinda gokwe ndo paakazorisiya ari mumaoko rababa uyu achiti isu tiri vadoko saka rine vanhu 3 chete vakadi bhuku rakatanga naSengwe rabva kuna Sengwe rikauya kumwana waSengwe nanomushoriwa baba vangu rabva kuna mushoriwa rakabva raenda kune mukoma wangu anonzi Timotia richibva robva ikoko ndo kwatakazoona raikuingira
imati Sengweni Sengweni yakatanga nebhuku 1957 Sengweni from Sengweni Musholiwa maitambira ere asingatambiri munoona nyaya yaundinesa pavarume vaviri uyu unoti vava singatambiri uyu unoti vanga vasingatambiri nonga masabu atanga atambira kubva kare nekuda kwei kare iri ndasandapedza ava vari kuti hanzi bhuku vakaripuwa nasekuru vavachiyaka ndizvo sekuru vachiyaka havapo here izvozvo kwasara mwana ndisabhuku murai ndiri muchitotoita masabhuku mangani anofanira kutambira arisi raini 1 ritori nemugano imimi mune mugano mune raini rine boundary nemugano yaro nevanhu varo hongo chiyaka une raini rine boundary nemugano yaro mokuri chiyaka wevatinayo muno mudaro yavo muzukuru yavo ndiyo vavari kureva ndiye sabhuku vakagurana naye vakapiwa nomwe sabhuku uko ndakanogurana nagotosa kundora pakaita sokuti vhiringike nyaya yedu ichitaurika pangada kunetsa vamwe vedu kuno ndiko kuti vamwe vashandisika kuti musabhuku pamwesabhuku sei izvozvo ndakupa somuenzaniso webhuku rinonzi rachikombingo handitika rakabudisa bhuku rinonzi rapirukai richicheka ndiro kuti iwe chinpirukai sabhuku anototambira ndikabudisa bhuku rinonzi rabvanyu bvanyu inaogara unototambira budisa rinonzi rachemhere anototambira ukomba makove ese akabva pana chikombingo ese achipa uyo sabhuku saka chiyaka kana anga nomukana wokupa munhu akagora kupa ndoponewa kuti mungonzwisa chete ava ndanzoitaura kuti hanzi titigurwa kuti anga ari mukoma kuti ndiye akapedzera kugara usabhuku 2008 timoti yakuti ataura kuti noya nditi hakuna natimoti yavayo kumba kwababa kuna timoti kumba kwababa uyu kuna timoti yava baba uyu kunyepa zvavo hana mogara hapana kana munhu werudzi rwavo akamboita sabhuku kana ivo mai vangu vari munomu havana kana mumusoro vakambobikira murume wavo achienda kunoita sabhuku kana ivheni vadai vari muno vakati vanika vana gotosa vakataure chokwadi kuti zveshuwa manext door makamboonawo here nekukura kwenyu muri vakuru pandiri baba vake vakamboita sabhuku here pamusoro ndamboitora kugara kuti ngatiisire mambo atore vanhu vaviri aende kwadiei konovhurwa rekodi maya vatautaura mai taurai mai sorry mama kuda kunga muvakuresva kutaura dare richipera muno pakabviswa mari 75 yamambo yemota kuti vaende kunoonako kuti kwakamira sei saka tizivi kuti havana kuzoenda here kana kuti vakaenda asi mari yakadini yakabviswa iyo kunoona zita kuti riri kwada izita raanhu tinozvipupura kuti yakabviswa mambo vaitenda unoona izvo ndivo mambo anyungu tina mapanizvo saka isati goni kuvakumira aitika varipo vachakudza zvavakanowana kuti kana ndakuda kutaura moti mambasiri ndikuda kutaura mukana wandapa kuti ndichitaura pesi pamama kandiparira taurai mama takaenda kwa-da namunyira taenda kwa-da namunyira takasvika tikabvunza kuti zvinofamba sei
kanzi vanhu vakamira sei kanzi tikati ihama nehama vanhu 2 kanzi vaidii kuti vagavane kuti mumwe sabhuku mumwe sabhuku ine magamunyira sezvo vari vanhu vamwe chete vaverengerane vanhu handizo ndozvandakaudzwa kwatini kwandakaita handina kudya mari ndokusaka ndachiti handina kudya mari ndakaenda tikanotaura ndomirei vabvunzwa mumira kuti handizvoiatsanazvanza minduro ndiyoyo asi ndinoona sokuti patakazokangairwa tiri vaviri nekuti tatisina kufambira nyaya iyo yega tanga tine dzakawanda dzamanga matuma mambo zedare hatina kuzobvunza kuti unenge achitonzi Mavhuma ndiani nekuti ibhuku rimwezve andimutso rinofana kukumurwa kuti uyu vanhu uyu vanhu ipapo hatina kuzobvunza asi minduro ndiyo yokuti varege kunetsana zviri zvo zvatakabvana kurandita ndandire mubvunzo mumwe chete wekutibatsira kuti tione kuti tingakura nyaya dzakadini. Pane shoko rataurwa kuti rataurwa nouya rapo yamatisengweni achiti iye bhuku raiva rasekuru vacho uye vabvumirana kuti mukomana umweni asi uyu vazobudisa shoko rinoti ava varuratoti izvo vane hama yavo inonzi Musarurwa iri munzvimbo yamambo Munyaradzi kwavari kuda kuti ndo kwavanoenda vakapuhwa bhuku iroro vanoenda kwaMusarurwa. Harinzwawo shoko iroro. Shoko iri tinoriwana umbouhwaro sei? Iwe ndiwandiri kukuti maita masamusema umboo huripo manje hune varume vaviri ava vanoti Vamira naVagotosa. Ndine ndufu mbiri dzakaitika muraini mangu dzemadhara akafa kuraini kwangu anoti kwa Patutai Chirungwa. Rufu rwakaita ndikanyora tsamba ikaenda kuna Vagotosa samambo kuti kunoku ndine mwana wangu washaika muraini, tinoda kuti unofana kuti avigwe musi wakati nenguva dzakati. Vamira ndikaita vekufonera Vamira ndaita njozi kuno ndine mwana wangu washaika kuno asi ndaisa tsamba kwaVagotosa munhu unoigwa musi wakati nenguva dzakati. Vese vakauya vari 2 Vamira naVagotosa. Hapano ningikiri inorondo yaitwa Nurundi yatedza kuitwa vechechi vachimva vaita bhodhi ichimva yabuda bhodhi zvikanzi right zvakanzi ngatichiti mambo naSabhuku ataurire kuno kumba nekuti nguva dzacho hadzichatenderi saka ngatichingobva tapedza tiri kuno kumba zvikanzi Sabhuku chitaurai. Ndikasumuka iye achimva asumuka tichimva taita mangange kudai achimva ati pano pataurwe newe kusvika ndataura ini saSabhuku. Apano pakazonzi mambo manje uyu wanga aine mazikoma ake kwaMusarurwa vakanga vainawo vhiki yapera pamba pavo veumambo vacho ivavo varipo parufi pavo. Zvikanzi Sabhuku zvikanzi mambo sumukai mudi mutaure vanhu ndokuchima chauchira maoko Vamira vachimva vasumuka mukoma weuyu nauyu vachimva vasumuka vari 2 Vamira vari 1. Zvikanzi imi Vamunyaradzi hamugoni kuti mutaure pano uyu aripo ava varipo vaviri vari apa hamugoni kuti mutaure pano nekuti nzvimbo ino haisi yenyu ndeye kwaMusarurwa. Ndikapedzira ndazotaura ini ndakapedza zvese zvinoti Sabhuku namambo iyo vatorambizwa kudi kutaura zvikapera. Kukaita rufu rwemunhukadzi anonzi Ronia Muguba kwaGwinawo zvikaitika futi semustaira saizvozvo vakarambidzwa futi kutaura. Ndikauya muno mudare ndikazotaura kuti kwemi munogoti munhu yari kuti ndokwaMusarurwa ndokwaMunyaradzi papi
panhamba ipi iye achitaura kuti achiratidza madzimambo ako kuti ataure muraini mangu vari muvhurako mambo vakati ikatsikwa-tsikwa ndikati gai ndizvinyarare nekuti zvezvisiri zvangu ufende hwavo hausiri hwangu but ini ndiri muvhurako saka ndeifanira kunditeedzera zvinhu zvine zviri munzira yavo vakarambidzwa but zvese izvezvo hazvisi kutariswa hazvisi kuonekwa ndoda kubvunza vatakagara navo kuti pana zita ravagotosa neramii vatorwa semawitness nemunomuiza vakavaiva ndoda kunzwisisa vamira ndinotenda musiyano pamusoro noroondo yataurwa nemukomana ndo zvakaitika pachisundidziranwa pachinzi pano hapana munyaradzi pana musarurwa zvikaipedzisira tapanana mazuva okuenda kwaDA aisuzu ikapisa mafuta tina mambo vari kuUK ava vakasauya musi wavauya nenyaya yavo iyoyi iri muno mudariro nhasi chokutanga chatakataura inyaya yokubvunza kuti mazoziva kuti muri kwamunyaradziri nekuda kwezvavanga vaita vakabvuma kubhadhara izvozvo zvakaitika ndatenda masitani sezvatsanangurwa naSabhuku Munyira ndizvo zvakaitika kubvirawo panhamo mberi dzataurwawo naSabhuku Mavhuma zvese zvakaitika saizvozvo ndokubva kwazo uyiwa kuno ndobva tapa assignment yavakaenda kudistrict office kwaDA ndo ripoti rataitomira kunzwa kuti wakazonopasiswa chaiye ndiani asi hatina kuzonyatsa kupiwa tsanangudzo yakakwana. azimwena mune chokutaura ndoda kubvunza vasekondari kuti ndizvo here zvakaitika zvatsanangurwa zvakaitika izvozvo ndodaira kuti zvakaitika asi tazouya kuno kudai ndakazonzi kotama kudai ndikabva ndakotama dare rikagashira kukotama kwavo kukotama kwokuti mabasa pamunyaradzi ima musingazvizivi kuti muri basa pamunyaradzi ndaizviziva sei madzikoma enyu mitototi ndini maisunga kuita kutaura naivo vari tu iye nemukoma wake vari tu ndo vaida kutorova vana mambo ndidzoserere gai ndidzokere kumashure ndichitaura kuti pandakauya kuno ndichiuya kudare but ndasingadi kuti rambe tichingodzokera kumashure pandakauya kuno kudare ndandataurirwa kunzi tinogona kupa chikiti kana imbwa nedare muno kudare kureva kuti chikiti kana mbwa yanga yapuwa bhuku rangu saka inini ndakaektawo semunhu anga angogumbuka asi ndikaunza ndaona kuti hakuna basa ndikabva ndauya ndikangotama ndikauchira ndikabhadhariswa zvikagashirwa nedare dare rino iri ndofunga riri kuona kuti mimi mukanzi matora bhuki nikurinda kwamusarurwa nebhuku redu muri kuti kudina ndipei mono ndoenda naro kutoda kutaura ndekuti ndikataura kuti handiende naro you cannot understand ndati ndipei mono totaenda naro ndakataurira mambo kuti I will pay allegiance to you ndichakurespectai pandakabhadhara mari sorry ndakataura kuti ndichakotama pamuri ndichakuuchirai ndinoziva kuti muri mambo wangu ndikabva ndabhadhara mari naachida kudzoka kune varume taura kwangu ini ndavangoti izvino hapana Sabhuku ndapedza ne tombomira tozoona pamberi hapana Sabhuku hapana noti ndiri Sabhuku ndatopedza ndati inzwani kuti zvandataura ndati iye zvino for the time being hapana Sabhuku tozoona pamberi apo ndazvinzwa mambo ndiri kuti izvezvi pasi mamedia zvakaita
musha womukula usina anofana kutungamira musha weyo ndiani. In other words, tinogona kutora basabhuku vari padhuze navo. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.